Zimbabwe. Ndinoita mabasa akasiyana siyana. Ndinosenza asi ndiri vhenda zvakare. Basa randinosenza inini ndoshanda mumashopu. Ndichiwa vhenda zvakare. Ndotengesa mupedzanhamo. Ndotengesa hembe, mabhachi, mapushi, zvakasiyana siyana zvandotengesa kuti ndirarame. Ina handisi munhu anonyara zvaanoita. Handisi munhu anonyara basa rinomuraramisa. Ndinogara ndakataura munguva nenguva kuti munhu usafe nenzara. Ita zviri panguva iyoyo. Mwari vanokuraramisa chete. Mwari akatipa maoko, Mwari wakatipa makumbo, wakatipa njere dzekufunga. Saka tinofanirwa kutoshandisa njere dzedu tofunga zvekuita. Ina handisi muimbi uya akangogarira maoko. Vanhu vanoshamisika vachiona ndichitengesa, vachiona ndiri vhenda maroti. Vanondiziya zvotowanetsa kuti chii chiri kumboitika. Asi inini ndinoziya kuti upenyu hausi hwekungogara kana zvimwe zvaoma zvinoendawo pane zvimwe. Hazvirevi kuti ndaregera music. Korona ichinetsa, korona ichirwadza, tiri kungoshanda zvakadaro. Hatina kumira. Kumusha kwangu ndakaberekwa kwaMurehwa kuZumba, muraini kwaChivhinge. Ndiri mwana wekwaDominic Dangarembisi. Ndiri mwana waDominic Dangarembisi. Mumhuri yedu tiri 7, ini ndiri wechi4. Vabereki tasara namai baba vakashayika. Inini ndakadzidza zvikoro zvakati wandei. Ndakadzidza paMarove. Ndikabva paMarove ndikanodzidza paManyika Primary. Ndikazonodzidza paUzumba High. Ndopandakadzidza, ndozvikoro zvandakadzidza izvozvo. Mumuziki takagara takangodaro tiri vanhu vemusiki kubva kuna baba vangu vaiva muimbi. Asi munguva idzodzo havana kunge vakakwanisa kurekodha zvavo. Asi vanga vari muimbi. Baba wangu vanozikamwa Uzumba yese kuti vaiva muimbi. Wanga vari mufundisi zvavo asi vaiimba zvakare. aDominic Dangarembisi. Vaizikamwa nokuti kana vakasvika, kana pangave panhamo, kana pangave pamuchato, pangave pachii, kana vatosvika ivo, muchato iwoyo unenge watopfumbira. Zvese zvinoitwa ipapo zvatosimuka. Saka takangozvitora kuna baba, taiimba kubva tiri kuSunday school, tichingoimba kusvika tazosvikawo pakuzorekota. Nziyo yandakatanga kunyora inonzi Shoko raMwari, ndafamba ineni Jehovha. Nziyo iyoyo ndakainyora ndichibva kuchechi. Ndanzwa mharidzo yemunhu waMwari, ndichibva ndanyora nziyo iyoyo. Inini maAlbum angu andaita iko zvinezvi ndane 6 maAlbum. Masingle ndine 4. Ndo pandave ipapo. Chikwata changu inini chinonzi Gospel Team. Chine vakomana nevasikana vanoridza nevanobheka nevanotamba nemadhancers Gospel Team. Chikwata chakaumbwa gore ra2012. Chikwata ichi kuti tizoumba chikwata, takaona zvakakodzera kuti titi isisu sevanhu vakuda zvekurekodha takaronga kuti tichironga chikwata, tichijoinana nevamwe vanotiridzira
varidzira vanhu vakawanda, vanondibheka vabheka vanhu vakawanda. Saka hapana munyowani anga ari kuudzwa. Munyowani ndini ndanditoripo ipapo pakuti ndasati ndapinda munyaya dzekurekota. Ndopandakatotanga kurekota tichibva taumba chikwata chedu. Bhendi richibva ratanga kumira. Nebhendi redu gospel team taridza nzvimbo dzakasiyana siyana dzakati wandei. Nekunze kwenyika taendazve negospel team. Vazhinji vandinawo muchikwata vana vangu. Tozoitawo vamwe vatorwa vatakatora tichiisa muchikwata. Handina hangu kumbobvira ndaita dambudziko rebheking kana kuti anoridza wandisinawo kunge ndakapawo mari yake. Tinotaurirana kana tichienda kunoridza kuti chinenge chabuda ndo chatichasheyari. Kana pasina chabuda vese vanenge vachiona kuti chokwadi hapana chabuda. Saka hapana anenge achizochemera kuti ndipe mari ipo pasina chabuda. Anenge achiona kuti music ndinonyora ndega. Music handirote. Music ndinototora zvinoparidzwa nevaparidzi. Zvimwe zvouya mupfungwa kuti ndikaona munhu achiita chakaipa ndinokwanisa kumutsiura sei. Ndokwanisa kumutsiura nenzira. Ndinenge ndakuona kuti ndoimba sei nziyo kuti munhu atsiurike. Zvevamwe vanoti vanorota, hungu vanorota zvavo. Asi inini handisati ndasangana naizvozvo. Ndototora pamharidzo dzinoparidzwa nemunhu waMwari. Ndopa ndotora ipapo. Inini masongo angu ndinada esi. Mafavorite aripo zvawo but ndinonyatso rekoda song ndichida ende ichitanga yatsiura inini muridzi wayo yozonotsiurawo nemunhu. Ndakafara zvikuru nevamwe mama wakandifonera nevamwe baba vakandifonera, vakawanda vakandifonera vachiti vakanzwa music yangu nyangwe vari pachakaipa chakadini. Mai vavo vaitoda kuzvisungirira, mai vepaMutare vaitoti vaitoda kuzvisungirira but vanzwa music yangu vakakanda gavi ravo vakabva varegera. Inini ndane mafanzi akawanda zvekuti mune dzimwe nzvimbo ndakutonyara kufamba. Ndikangoda kuti ndifambe wavona havazivo here avo, havazivo here maidana rembizi. Ndakuzikamwa munhu waMwari ende vanhu vandigere navo vanondifarira zvisingaiti. Nyangwe wandinoshanda navo pamabasa angu emaoko iyaya, haiwa tinofarirana munhu waMwari. Music yamapadanga inonditisa pane kumwe kugwinya chinendisa pane kumwe. Ndinoshuvira kuti dai varamba vachiropafadzwa vachiwedzerwa masoko anosimudzira umwe naumwe pavanovanzwa vachiimba. Vanondiitira zvakanaka muupenyu hwangu. Ndakutoshuvira kuti ndinge ndinawo padhuze tichibatsirana mushoko raMwari. Ndonzi Spencer ndozita randozivikanwa naro mamusic circles. Ndoshanda nemabhendi akawanda but pane music yamamadanga zvakarongeka ende zvinhu zvavo zviri perfect. Music yavo ine mamesa even kana pakuiteerera muine vana mumba aiwa yakanakisa zvikuru. Zvese nemwe music unoigona vamwe vanhu kuti vanenge vainyadzisira kuita sei. Music yamama yakanaka and is very mature. Zvangu music yamama adanga rembizi inondikomborera
ndikainzwa ndobva kusununguka zvisinaiti mukati memwoyo wangu. Ndikomborera maimbiro anoita ndekuti kadzekusa pfungwa mesokuona kuti haiwa zvinhu zvinokomborera haiwa mizika ndoifarira zinaiti. Abaina agara busy, munhu anoridza zvinofadza, munhu anoridza zvakanaka. Amai vatinoshuwira kuti vasimukire pamumhanzi yavo inova yechitendero gospel music yave mumhanzi inonakidza inozvikudza. Mwari ngavakomborere, ngavaitire zvakanaka. Baba inokomborera zvinotidzora apo tinenge takurasika, kunyange mukuita, kunyange mukugara neupenyu hwatinongorarama zvino. Muzika yamama inotikomborera chokwadi. Makawanda handigere neiwana zvakanyanya. Matambudziko andakasangana nawo inini pamusoro pemusic ndeyekuchirwa nemba. Ndakasangana nekuchirwa nemba, imba yaigara propati yese yebhendi yakaparadzwa, asi handakumira, ndakaramba chingoenda mberi. Wakandibatsirawo nezvawakabatsira, wakabatsira, asi hazvisati zvagadzikana, hazvisati zvaarati. Mapurojekti atiri kushanda manyowani, tashanda imwe yatashanda naSeikalas nevamwe vaimbi wakati one day. Vaimbi takaona zvakakodzera kuti titorewo munhu mukuru kwatiri isisu, totora artisti mukuru, and then kana tatora artisti mukuru, artisti uya anotisumudza kubva pakukura patiri tobva taenda pakukura kwakanyanya. Saka takati Seikalas apinde patiri, awe anotisumudzira muupenyu. Ini ndinoti kwaari, Mwari ngaamuropafadze mwana uyu, mwana asina vabereki, asi moyo wake handina kana munhu wandingamufananidze naye, ane moyo wakanaka. Mwari ngaarambe akamuropafadza, Mwari ngaamuendese mberi. Zvishuwo zvangu ndezvekuti dai Mwari wamuropafadza nemwoyo wake wakanaka wekuti tibatane semaartisti, tiite chinhu chimwe chete sevaimbi vemunyika yeZimbabwe. Mwari ngaamuitire zvakanaka. Inini munhu waMwari handidi kunyepera. Kukura ndo kwandiri kutokura. Ndiri kuramba ndichiwedzera kukura chete, handisi kana kumbodzoka. Ndiri kuwedzera kukura, Mwari wari kundikurisa, ndiri kuenda mberi. Ende kumira handisi kumira, mberi ndiri kuenda. Mwari wari kundigonesa. Indasariwa naJapreza naMacheso ndowandiri kuda kuita nawo parizvino. Makomo makuru ikoko ndo kwandiri kuda, ndowandiri kukumbira vevavavo. Inini ndinoshanda nemaproducer akawanda, asi pari zvino ndiri kushanda navo Makumbe, vaGibson Makumbe, ndo producer wavo. Ya, kune vamwe vari kutanga kupinda, watanga kurekodha nhasi. Ndinogara ndakataura chinhu ichocho. Hama dzangu, rwendo rwemusic harwusi rwekutamba kana rwekuseka navo. Panoda kushinga, panoda kukwinya kuti unzi muimbi, kuti uzozikamwa kusvika patave panapa. Ende unenge washanda, paakuda kushandwa.
sateerere zvinotaura vanhu. Kune vamwe vanhu vanomhura, kune vamwe vanhu vanozvidza, but iwewe usambozviteerera izvozvo kana uda kuita artist. Ramba uri kuenda mberi chete, pusha, rambai muchipusha, munobuda chete. Inini ndinoti kumafans angu, ndinokudai zvakanyanya vanhu vaMwari. Dai musimi, dai ndisiri pano, dai musiri mafans, dai pasina kana maidanga wacho, dai wasipo. Ndinokutendai zvikuru nekundikwidza kwamunoita. Ndinotenda zvakanyanya, ndinokudisa. Mwari ngavakuropafadze, vakugonerei muzvishuwo zvenyu zvose. Music yangu kune vanoda kuiwana, pari zvino ndiri kumaketa ndega. Vanondibata pa0773 374 615. Vanopiwa, wakangofona vanopiwa. Vanenge vari kure vanotaura, voendeserwa music yavo ikoko. Shoko renyu Mwari upenzi kuno vanoparadzwa. Shoko renyu Mwari upenzi kune vanoparadzwa. Shoko renyu Jehovha upenzi kune vanoparadzwa. Shoko renyu Jehovha upenzi kune vanoparadzwa. Vakarinzwa vanoshora, vakarinzwa vanoshora, vakarinzwa vanoseka, vakarinzwa vanoseka.